Achiperemushe muri yeZimbabwe noda kuti aiwa Wycliffe Chivhayo ogadzwa chigaro nevanhu onzi aiwa ndiye atova vice president. Hazvina kumira zvakanaka. Sanapinda mashoko akubuda sunyingwa kwaitiwa aiwa bepanhau reZim Daily tichiona Wycliffe Chivhayo achiareva paairport. Aiwa vanhu vakamuunganira, ava vanhu vachinyatso vachifara panga achifamba nokuti bosubscribe like utina on the bell icon. Nokuti tinoona kuti Wycliffe Chivhayo pane picture nopostiwa neZim Daily, in fact video achifamba obva vanyora vachiti Zimbabwe's de facto Vice President Wycliffe Chivhayo receives a rousing welcome from ZANU supporters at the airport. Saka vanhu vaposta video racho aiwa sera muri kuona apapo muchiona Wycliffe Chivhayo achifamba aiwa akasimudza mafans ndobva vakanyora vachiti aiwa is the Vice President Wycliffe Chivhayo. Ameno muri Zimbabwe zvinosvika kupi kana kuti achapinzwa muparliament rini? Noda kuti aiwa Wycliffe Chivhayo panguva inoi aiwa ndo mabig fish acho ndo vakomana vari kupisa aiwa muZANU PF. Chimbotodze mafungiro enyu munoti kudii aiwa pamusoro aiwa peappointment yaari kuitwa nemaZANU PF supporters vakutomuti aiwa ndiye atova vice president. Pina comment section medu mutidze mafungiro enyu aiwa musangano subscribe like chinotina on the bell icon.